Mutungamiri women opposite nyika yeZimbabwe Advocate Nelson Chamisa vazotaura manje vapindira zvatoona kuti aiwa nyika yese yafara yanyevenuka nekuda kwemashoko auya muzora nhasi achiadresa zvatoona kuti aiwa nyika inonyaso kuziva kuti aiwa mutungamiri wedu tinaye sandapinda mashoko anouya achifadza vanhu kuti subscribe like turn on the bell icon timira panapa munhau Nelson Chamisa anonyanyira achiti fellow Zimbabweans, many of us are facing incredible challenges, innumerable obstacles and unmerited persecution, trials and tribulations. Nothing lasts forever. These too will come to an end. We are being prepared for the glorious days ahead to be happy again. Prayer works, God is able. Faith without works is dead. Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds, for you know that the testing of your faith produces steadfastness, and let steadfastness have its full effect, that you may be perfect and complete, lacking in nothing. Abanyara chiti saina chiti James 1:2-4. Family, Sabbath blessings to you all. #remember, #God is in it. Masho watakona Nelson Chamisa atukona kuti munyika yeZimbabwe matukona kuti aiwa mune kusungwa kukuitwa neopposition vachimwa matrial vachidhinayiwa, tiona vamwe vachipersecutiwa, tiona vamwe vachinyangarisiwa, zvatukona kuti vamwe vari kutochewa. Nelson Chamisa anga akanyarara nhasi azouya akanyazawo kuti avakomanaka, yes, tinofanira kuziva kuti isusu our faith will be tested nemaworks. Isusu tofanira kuziva kuti aiwa chinhu ichi ndechedu, no matter what chito zvikaitika zvirongotesta our faith, but let's remain loyal kune zvinhu zvatiri, kune zvinhu zvinotidefine, tisachinje noda kwokuti time will pass, time will come to an end. Mashoko anotaurirwa naAdvocate Nelson Chamisa tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Pinai comment section medu, subscribe or like.